Boss, mamuka sei boss? Isusu zvinhu zvikutinetsa panzao. Mastreets umu. Tatsva baba. Saka tatuya kumaofisi enyu aya makuru aya kuti pamwe mungatinzwawo zvichemo zvedu. Chii chikunetsa? Saka panapa muda kubatsirwa nei afana? Vakuru, nzara yatinayo mawani baba. Yatotikanganisa mafungiro ei. Tibatsirei apa. At least makatiwanawo kana tuma soft loan itoto. Kana tuma hard loan. Bosi tanetsikana. Kunyanya zvimbadzo izvi. Maloni. Vakakwana remi. Pano hatite izvozvo panapa. Hatite zvemaloni panapa. Endai kumabhengi uku. Hamukuziva here kumabhengi? Kubhengi kunonetsa kamanje. Bosi isu hatishande. Hatina mapayslip. Plus hatina chekuzowabatisa. Saka tanga tava panapa tichitoti panapa ndopa the end yenhamo dzedu apa. Motibatsirawo. Makutoti wasira time yangu manje panapa. Chibvai panapa. Munenge musina kutokwanawo apana ipi. Togokwana seko isusu tine nzara. Nzara yatopinda mubrain jam. Saka wangu kuti nhamo yatinayo yatakapfeka hosikuiona nhamo yatinayo panapa. Madigiri edu aya magauni aya takutoita mapijama. Dzonguva totomaita morning gown. Bosi hasi kushanda wangu. Asi wewe hapana mukuru wako here timbotara nemukuru wako bosi iwe unongoita mafanisi. Ndini mukuru wacho, ndini mukuru wepanapa ini. Ndakuzoita kuti mupinde mukati bachi. As long as mukati macho mune chikafu boy ndopinda yangu ini. Bosi nzara yandiremera baba. Muda kupinda mukati. Officer, uya. Inini zvokupinzwa mukati maya no. Daddy God, not now. Maya zvemukati maya wangu zviri nani ndiro vangu nenzara. Baba mandepo achikoro. Baba mandepo apiro. Baba mandepo achikoro. Baba mandepo apiro. Naga birwa, utseng, naga chema, nawe.